Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokugamuchirai zvakare chechi yedu yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Nhasi uno izuva rakanaka. Mwari wanga wachitiropafadza mwedzi wese wapfuura. Nhasi uno tinoda kutenda Mwari nezvavanga vachitiitira mwedzi wese uyu. Uye tinoda kutenda Mwari nokuti zvese zvatakataura tichishandura munyika yezvemweya zvashanduka. Muzita raIshe Jesu Kristu ngatinotendei Mwari nemwedzi wapfuura. Tinokutendai Baba, makatipa mwedzi wakanaka, makatipa mashoko, makatidzidzisa, makatisumudzira, makatiisa panzvimbo yepamusoro, uye tiri panzvimbo yokukunda, makatibvisa munzvimbo yaichema wazhinji, asi makatiita kuti isu taifara panguva dzese. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai naizvozvo, nokuti rudo rwenyu runogara nokusingaperi. Makaratidza rudo rwenyu, makaratidza simba renyu kwatiri, makaratidza kuti imi munotida, munogara nesu nokusingaperi. Tinokutendai naizvozvo. Tinokutendai nehama dzese dzakatendeuka mumwedzi weshanduko. Tinokutendai nezvinhu zvese zvakashanduka mumwedzi weshanduko. Tinokutendai nemashoko ari kushanda uye acharamba achishanda mukati memhuri dzedu, mumabasa edu, munyika yedu, mune zvese zvatinoita nezvese zvatinobata nemaoko edu. Baba, tinokutendai nokuti panguva ino tinoziva kuti zvinhu zvedu zvese zviri kuendeka, tinofamba tichipfuurira kumberi uye tichisumudzirwa muzita raIshe Jesu Kristu. Baba, tinokutendai. Haleluya. Toda kutenda Mwari. Nhasi uno toda kutinamata nentimi kunyanya, tichigadzirira kunzwa shoko raMwari. Nhasi uno tichange tiri kudya chidyo chemuviri waKristu. Saka panguva iyoyi inguva yatinofanirwa kurangarira, tichiona kuti zvinhu zvese zvatinoita tiri muna Ishe Jesu Kristu, hakuna chinotikunda. Tiri muna Ishe Jesu Kristu uye tiri mune zvinhu zvakanaka. Ngatinamatei kuti patinonzwa shoko raMwari hatirasikirwe nepfungwa dzedu dzinenge dziri panzvimbo imwe chete. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nezuva ranhasi. Tinokutendai nemucherechedzo wamakatipa kuti nguva yatinodya chidyo chemuviri waKristu tinorangarira kusimba kwatinako, tinorangarira zvese zvakaitwa naIshe Jesu Kristu mukati meupenyu hwedu. Muzita raIshe Jesu Kristu tinokutendai Baba, nokuti makatichengeta mwedzi wese uyu, uye mwedzi watiri kupinda tinoziva zvokuti tiri kupinda muno umwe mwedzi wakanaka, watine kukunda, watine kururama, uye tinofamba muchiedza nguva dzese. Muzita raIshe Jesu Kristu kudzwai nokusingaperi. Ribo baba shanto rima karabo baba santo rimo kashikeria boko zotoria makasanta rabo baba santo rima kazotoria bakashika ribo baba santo rima karabo baba sinteria moko zotoria bakashika pari motoria makasanta raboko zotoria makasanta. Haleluya. Mwari wakudzwe. Nhasi uno toda kutenda Mwari patinenge tichinzwa shoko rawo muchidzidzo chedu cheRhapsody. Tidzamise mwoyo yedu, tinzwisise zvese zviri kutaurwa, uye tobatana pamwe chete patinoimba nekurumbidza Mwari wedu. Haleluya. Mwari wakuropafadzei. Chidzidzo chedu cheRhapsody chemusi wesvondo. Mufundisi Chris vanoti kunzwisisa zvinhu zvepamweya. VaEfeso 1 ndima 17 kusvika 18 inoti kuti Mwari waShe wedu Jesu Kristu, Baba vokubwinya kukuru, akupei mweya wokuchenjera
nokuzarurirwa pakumuziva, mavhenekerwa meso omwoyo wenyu, kuti muzive kuti kudana kwake kune tariro yei, nepfuma yokubwinya kwenhaka yake pakati pavatsvene. Ndima yatavhura nayo iyi ine shoko rinoti kuziva. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rechiGiriki. Shoko rechigiriki iri nderinoti aido. Rinoreva kuziva pamusoro pezvinhu, rinoreva kupengenuka, rinoreva kunzwisisa. Mwari vane zvavanoda kuti unzwisise. Vanoda kuti uzive kuti vakakusarudza. Vanoda kuti uzive kuti sarudzo iyi ine zvainokuvimbisa. Vanoda kuti uzive nezvepfuma yako. Pfuma iyi inowanikwa muna Kristu. 1 John 5 ndima 13 inotaura ichiti, ndakakunyorerai zvinhu izvi kuti mugoziva kuti mune upenyu husingaperi, iyemi munotenda kuzita romwanakomana waMwari. Mundima iyi mune shoko rokuti kuziva. Ndiro ratamboona mundima yatavhura nayo. Iwe wava neupenyu husingaperi. Upenyu uhu huri mumweya wako. Zvino Mwari vanoda kuti uzive kuti wava neupenyu uhu. Izvi zvinozoita kuti ugone kurarama semunhu ane upenyu uhu. Saka unofanira kugara uchiwedzera kuziva kuti uri munhu akaita sei. Gara uchiwedzera kuziva zvazvinoreva kuva muna Kristu. Unenge uri kutodzidza zvinhu zvaMwari. Unenge uri kutokura pamweya. Upenyu husingaperi ndihwo upenyu hwaMwari. Munhu ane upenyu uhu anenge ava werudzi rwaMwari. Anenge ava weropa revaMwari. Zvino iwe wakagamuchira upenyu uhu. Wakahuwana paya pawakazvarwa pacho. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna 1 John 5 ndima 11 kusvika 12. Ndima iyi inoti, kupupura ndiko kuti Mwari vakatipa upenyu husingaperi. Zvino upenyu uhu huri mumwanakomana wake. Uno mwanakomana une upenyu. Usina mwanakomana waMwari haana upenyu. Zvino iwe wava neupenyu husingaperi uhu. Wanga uchizviziva here? Wava munhu werudzi rwevaMwari. Wava kuverengerwa kudivi rezvisikwa zvakafanana naMwari. Wanga uchizviziva here? Upenyu husingaperi hachisi chinhu chaunonzwa munyama yako, chinhu chinoiswa mumweya wako. Hachiiswi mumuviri wako wenyama, asi unofanira kuziva kuti unacho. Kuziva uku kunozoshandusa mararamiro aunoita. Hausi munhu akafanana nevanhu venyika ino. Une imwe mhando yeropa mauri. Une imwe mhando yeupenyu mauri. Upenyu uhu hunoita kuti pasawana chinogona kukuparadza. Hunoita kuti uve munhu werunako. Hunoita kuti uve nekubwinya. Zvino Mwari vanoda kuti uzive izvi. Ichi ndicho chokwadi unofanira kuchishandisa pakurarama kwako. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa upenyu husingaperi. Upenyu uhu huri mumweya wangu. Ndinorarama semunhu ane upenyu uhu. Ndafanana naKristu. Zvavari kudenga ndizvo zvandiri pano panyika. Saka hapana chandinokoniwa kuita. Ndine hutano hwakanaka. Ndakasimba. Mweya wangu wakagwinyiswa. Wakagwinyiswa nesimba ramweya waMwari. Vanhu vangawisirwa pasi, asi ini ndichati ndava kusimudzwa muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 John 1 ndima 1 kusvika 3 naJohn 17 ndima 2 kusvika 3. Hakuna wakaita semi Yesu, hakuna wakaita semi Kasirose, hakuna wakaita semi Yesu, hakuna wakaita semi. Hakuna wakaita semi Yesu, hakuna wakaita semi Kasirose,
Yesu, hakuna wakaita semi. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zitare nyuri noshamisa. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zitare nyuri noshamisa. Haleluya! Toda kuchingamidzai zvekare kumunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti muri kuona shoko raMwari richiitika mukati meupenyu hwenyu. Shoko raMwari harikundikane, harikoni kuita zvinhu mukati meupenyu hwenyu. Saka usagara uchiti ini handisi kuriona richishanda. Aiwa, riri kutoshanda. Unofanira kungosvinura kuti unyatsoona kushanda kwaro. Harikoni kushanda. Haleluya! Ziva izvozvo. Kana usingaoni zviri kuitika mukati meupenyu hwako, ndiwe usina kuvhura meso, kana kuti uri kutarira divi rimwe chete chisiya rimwe divi. Pane chimwe chatakadzidziswa naMufudzi Chris, kwanzi pamwe wenyu munoti kwanzi ini ndakapa mupiro asi handina kuona maropafadzo acho, nokuti makati ndikapa ndichagamuchira. Aiwa, haungogamuchiri mari. Ufumi hunouya kwauri hauingowiri mari chete, ufumi hunouya nepakawanda. Kureruka kwezvinhu mukati meupenyu hwako ikoko, wanga uchazoshandisa mari deno zvazvaoma. Haleluya! Saka kutoropafadzwa kwaunenge uchiita ikoko, mupiro wako uri kutoshanda. Kuda waposwa nourwere, mupiro wako uri kutoshanda. Wakubvisa kufanira kushandisa mari yakawanda uchienda kuchipatara, mupiro wako watoshanda. Mari yako yatochengetedzeka, hauchisiri kuenda kuchipatara kunotenga mishonga savamwe. Saka imari yatouya kwauri iyoyo, haina kuuya iri mari chairo, zvikwa chairo. Asi kuti rauya, yauya yakunzvengesa
panga pachafanira kuperera mari yako. Haleluya. Saka ndo zvinenge zvichiitika. Dzimwe nguva unogona kusangana zvimwe zvinhu zvawanga chifanira kutenga nemari yakawanda-wanda, asi wongosvika wotengeserwa nemari shoma, mupiro wako uri kutoshanda, zvinhu zvako zviri kutoshanda. Haleluya. Nezvimwe zvacho hatingasatozviona, asi ndo kushanda kunenge kuchiita mupiro wako. Kuda uri murimi, wanga uchifanira kukohwa matani 5, wazokohwa ari 10, imari yatopinda kaiyoyo, mupiro wako uri kutoshanda. Haleluya. Saka musangomirira muchitarira kuti ndoda kuiona ichiuya iri musaga mari iyoyo ndigozoziva kuti mupiro wangu wakashanda. Aiwa. Haleluya. Makorokoto tapinda mumwedzi waKurume. Makorokoto gore riri kufamba sokutaura kwandogara ndichiita. Mwari vari kuropafadzai. Igore redu, igore reminana ratinoona kushanda kwaMwari mukati muupenyu hwedu. Saka ndinoziva kuti muri kutoona minana iyoyo. Tanga tiri kutaura uye tichiri kutaura pamusoro pemupiro wegoho rokutanga. Takataura zvakawanda pamusoro pemipiro. Ndakakuvimbisai musvondo rapera ndikati ndoda kudzokera zvekare nemi kuti titarise, nokuti ndakati ndoda kuti tinzwisise kuti kupa mupiro wegoho rokutanga kunotidetserei. Haleluya. Tikaona muna zvirevo ye3 ndima yepfumbamwe kusvika pandima ye10 zvikanzi ipa Jehovha mupiro wako, kwai kudza Jehovha nezvitsva zvezvaunazvo, kureva kuti negoho rako rekutanga. Ndo zvainoreva ipapo. Kudza Jehovha negoho rako rokutanga, vape goho rako rekutanga, kwanzi vagozadza maturo ako nezvakawanda, vagozadza makwate ako newaini itsva. Haleluya. Saka takatoona ipapo kuti kupa kuna Jehovha kunoita kuti matura edu azare nezvakawanda. Zvinhu zvinozotanga kuitika mukati muupenyu hwedu zvinotiwedzera ufumi. Ingauya iri mari chaiyo, kana kuti zvingangoya zviri zvinhu zvinotinzvengesa, zvinoita kuti mari yedu isangotsakatika, zvinochengetedza mari yedu, kana kuti zvinhu zvinongotiwedzera kuti tinge tava noupenyu hwakasimukira, upenyu hwakanaka hunotifadza. Ndo zvinoitwa naMwari patinenge tichipasa izvozvo. Ndanga ndakuverengerai pana vaRoma ye11 ndima ye13. Kwanzi zvino kana chibereko chokutanga chiri chitsvene, bundu rose rakadaro ravawo dzvene. Kana mudzi uri mutsvene, matavi ose avawo matsvene. Ndikatsanangura kuti kana chiri chinhu chitsvene, hatisingoreva kuti chakachena hachina chitema pachiri. Aiwa, tiri kureva kuti chinhu ichi chinoera, chakatsaurirwa Jehovha. Saka takati isusu uchivamba gore saizvozvi, tora mugoro wako wekutanga wemwedzi wokutanga woutsaurira kuna Jehovha. Kana wautsaurira kuna Jehovha kudaro, Jehovha vanozotora kuti mikoro yose ichazouya kwauri vanoitora sokuti ndeyavo. Nokuti kana wavabatisa uyu wavapa wokutanga, vachaona kuti ukama hwedu hwangu newe hunonditendera kuti ndipindire pane zvinhu zvese zvoupenyu hwako. Haleluya. Tinozviona zvinhu zvakaita saizvizvi nyange mukugarisana kwatinoita. Kana ukange uno muvakidzani wako uchigarisana naye zvakanaka, muchiita kandiroenda kandirodzoka ipapapo, muchidyidzana zvakanaka ipapo, muvakidzani iye akaona mbavha ichipinda pamba pako iwe usipo, unomuka hati hamene havo varipi, regai ndivataurire, ndivatumire shoko vauye vazoona zvaitika kumba kwavo. Aiwa, unobuda unomira oga. Akaona vanhu vachimiramira, unoenda ipapo kuti munotsvakei, munodani. Unoita sokuti ndiye mwene wepamba ipapo, nokuti nemhaka youkama hwake newe anovimba noukama ihwohwo. Anoziva kuti anogona kukumiririra kana usipo. Akaita sokuti ndiye muridzi wepamba ipapo, akatotongera zvinhu pamba ipapo, akatoudza vanhu zvokuita pamba ipapo, akatorongedza zvinhu neimwe nzira pamba. Anonzwa akasununguka kudaro. Ndo zvinoita Mwari. Ukadyidzana navo nokufambidzana navo pamipiro yako saizvozvi, vanotorawo, so vanonzwa kusununguka kupindira muzvinhu zvoupenyu hwako, vachiita
vachitanga kukumiririra muzvinhu zvako, vakaona munhu anoda kukanganisa kubasa, vanopindira. Sei? Nemhaka kuti vakutotora kuti zvinhu zvako zvavowo. Wavatsaurira chimwe, asi vachatora kuti zvasara zviya ndezvavowo, nokuti vanoukama newe. Ndo zvatinoona pandima iyoyo. Saka ndinokurudzirai, ipa kana ungasati watumira mupiro wako wemhodzi wegohwo rokutanga, mutumire. Tumira mupiro iwoyo. Mwari vanozochengeta zvose zvauchawana mugore rino. Hapana kana chimwe chazvo chichainda napadivi. Zvose zvauchawana mugore rino zvinenge zvazvako, asi Mwari vanenge vachiti ndezvangu, vachizvichengeta. Haleluya. Uye rangarirai, nhasi ndo svondo yekutanga yemwedzi wakurume. Senguva yose ndo svondo yatinounza mipiro yedu yesungano. Mupiro wesungano mupiro waunozvisarudzira wega kuti ndoda kupa zvakati. Wasiyana nechegumi, wasiyana nemupiro wegohwo rokutanga, mupiro wamatangwe. Haleluya. Wasiyana naizvozvo, wava mupiro waunokusarudza wega kuti ndoda kupa zvakati. Asi mukusarudza kwako, rudo rwako kuna Mwari runofanira kuonekwa. Kana ukati iwe une zviuru 10 zvamadhora, wongobudisa dhora rimwe chete, woti ndoda kupa Mwari, wataridza kuti kwauri Mwari havana zvavanoreva. Nokuti nyange mwana wako akada zvokudya, akada kana ice cream, unomupa zviri nani kudarika izvozvo. Haleluya. Saka taridza kuti Mwari ndiMwari vako mukupa kwako. Vanhu ngavaone kuti ndiani kuuri kupa zvese izvo? NdiMwari vangu. Saka unofarira Mwari wake, saka unokudza Mwari wake, saka unokoshesa Mwari wake. Haleluya. Saka ndo mapiro, ndo kupa kwaunoita. Saka shandisai nzira yatinogara tichikupai yokupa mipiro iyoyo, mopa saizvozvo. Uye zvekare, sesvondo yokutanga yomwedzi, tinodya chidyo. Regai tikasire kutarira magwaro edu. Ndinovimba kuti mauya makagadzirira senguva yose. 1 Vakorinde 11:23. Kwanzi, nokuti ini ndakagamuchira kuna She icho chandakakupaiwo, kuti Ishe Jesu nousiku hwaakapandukirwa wakatora chingwa, akati avonga, akachimedura, akati, torai mudye, ichi ndicho muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Saka torai chingwa ichocho, tichiropafadze, muchidye. Ndo zvatakarayirwa naJesu Kristu. Paunodya saizvozvo, da kuti unyatsonzwisisa kuti chimwe chinhu chiri kuita hausi kungodya chete. Hachisisiri chingwa chamazuva ose ichi. Chava nechiropafadzo, chatakura chiropafadzo. Pane zviri kuitika mukati momuviri wako, kuporeswa kuri kuuya kwauri mumuviri mako. Regai tinamate. Baba, tinokutendai nokuda kutitumira Jesu Kristu. Tinokutendai nokuda kwezvatakaitirwa naJesu Kristu. Jesu, tinokutendai nokuda kwemuviri wenyu wakamedurirwa isu, kuti tiwane utano nhasi, kuti tive vana venyu, tirarame nokufamba tiri muutano hwakanaka. Tinoropafadza chingwa ichi, tichichidya tichirangarira zvamakatiitira pamuchinjikwa. Muzita raJesu Kristu tavakugamuchira. Tinogamuchira utano nokuda kwezvamakaita izvozvi, tinogamuchira mufaro nokuda kwezvamakatiitira izvozvi, muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Medurai mudye. Haleluya. Ndima 25. Kwanzi, saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai izvi nguva dzose kana muchinwa, muchindirangarira, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi kana kunwa mukombe uyu munoparidza rufu rwaShe kusvikira achiuya. Haleluya. Saka ndoda kuti mutore mukombe iwoyo toropafadza. Baba, tinokutendai nokurumbidzai, ndoda kutendai nokuda kwezvatakaitirwa naJesu Kristu. Ropa ravakadeura pamuchinjikwa, ropa resungano itsva, ropa rakaita kuti tigone kuva zvisikwa zvitsva. Nhasi tava zvisikwa zvitsva, tinofara.
hatichakurirwi naSatani, tava vakuru kuna Satani. Nyika haichagoni kuita zvainoda patiri, tava kutonga samadzimambo panyika ino. Tinokutendai nokuda kwechiropafadzo ichochi. Tava vana venyu, tava vanakomana venyu, tava varidzi vepfuma yenyu. Tinokutendai Mwari noropafadza mukombe oyu, ropafadza mumwe nomumwe anoutora iko zvino, tichitaura kuti kana anga ane zvivi zvinoregererwa, kana anga ane zvirwere zvinobviswa mukati momuviri wake. Tinorayira kuporeswa pamusoro pomumwe nomumwe ari kudya chidyo ichi pamwe chete nesu, nezita raJesu Kristu. Zvinhu zvoupenyu hwake zvinofamba zvakanaka, zvinhu zvinofamba zvakanaka muutano hwake, muupenyu hwake, mumba make, mumhuri yake, muzita raJesu Kristu. Amen. Zvakanakai, ngatitorei mukombe iwoyu timwe pamwe chete. Haleluya. Ngatingotora chinguva shoma shoma tichitenda Mwari. Baba, tinokutendai, tinokurumbidzai. Jesu Kristu, tinokutendai nokuda kwechipiriso chamakava pamuchinjikwa, kuitira kuti tiwane upenyu tive vana vaMwari. Tava kudyidzana naMwari, tava kufambidzana naMwari, tava noukama naMwari. Tinokutendai uye tava verudzi rwaMwari, tava kuverengerwa kuzvisikwa zvakafanana naMwari, tava veropa raMwari. Tinokutendai Mwari, tokurumbidzai muzita raJesu Kristu. Nonyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno, ndichitaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Nonyengeterera mumwe nomumwe wapa mpiro wake wegore rokutanga muzita raJesu Kristu. Neimwe mpiro yese ndinoropafadza mpiro iyoyi, ndichitaura chiropafadzo pairi. Ndichitaura kuti mpiro iyoyi inowanzwa. Ndinoisa mairi simba rokuwedzera, rokukura, rokuwanda muzita raJesu Kristu. Ndichitaura kuti mpiro iyoyi ine simba rokugona kubatsira pakushanda pamabasa ese eumba maMwari, pamabasa ese evhangeri muzita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Mwari wakuropafadzei. Ngatisangane zvakare svondo rinouya. Rangarirai, tinenge tichikuzivisai musvondo rinoiri pamusoro pechiprofita chomwedzi uno wakurume. Mwari wakuropafadzei. Muchava nesvondo rakanaka. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Shoko rechiprofita chegore ra2018 iri rava kuwanikwa padura redzidziso dzamufudzi Chris. Dura iri rinozikanwa nezita rekuti Pastor Chris Digital Library. Rinowanikwa painternet papcdl.co. Kune vasati vapa mipiro yavo yekutanga kwegore yegoho rekutanga, tinokurudzira kuti muupe. Munogona kudzokera kuminamato yemwedzi uno kuti munzwisise nezvemupiro uyu. Garai makateya svondo rino tikuzivisei chiprofita chemwedzi wakurume. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu.
Batanaiona mufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Mava kugona kuwana Rhapsody pa-SMS kunyangwe musiri paWhatsApp panhare dzeEconet rovai *205# mosarudza daily devotionals. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Ibvai masarudza kuwana Rhapsody renyu pasvondo kana pamwedzi wose kuti musafanire kurangarira kurikumbira zuva rimwe nerimwe. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org, nepa online rhapsody-of-realities.org/VCC. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya muruzi rwako, uyaone iwe Rhapsody